Vamuka se. Vamuka he. Ndawa mbotoro ni vana. Mangwana ni vana. Nyangu maiziva ka. Ndei. School fees handed ka. Right. Kana usina kubhadhara kuda timire kudzo. Zurira vamwe mukova urugarire padhoi wetsu. Right. Oh masara nauka. Mangwana ni vana. Mangwana mangwase. Ndamuka hangu ani mondiziva. Good. Nyangu munoiziva. Ndei. Savasina kubhadhara vaisumukai tibude timire panze. Ngatisumukai tibude timire panze. Zimbabwe tatambura. Hatina mari, hatina mabasa. July 30, ngatisunungure nyika yedu. Behold the new. Change that delivers. 30 July, votera Nelson Chamisa. Votelu Nelson Chamisa. Vote Nelson Chamisa.